Rain of fire. Your ability. Rain of fire. Hotter than fire with fire. Your she flex. I'm active. Usanete kutayeneta mu life. Ezo muchita zinu ziri right. Bamwe vanokutsigira pasaidi. Rust amusipo amusiraiti. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zinu zose zichaitapo. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zinu zose zichaitapo. Usamira kushanda tozi zive unoona zakawanda. Pamwe nekusaidi mamepo vachikana vachisuvira mapfumo pasi ugokanda. Asi izvozvo kwatira zina basa bora kumberi vasiye vachisasa. Samatenga ndivo chiteve kutrasta siya vakadaro vachagara tasa. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Chizamukoma kana kuti muninyina. One step, two steps, tinosvika. Chimboterera isonga ndiri kuimba takuita zvebasa ngapinde mundima. Rangaria vachazvira kunzwawo paspika wopiwa maiki dzimwe nguva wombostika. Asi this time ndisiwo chetiri kuzviita samire kushanda inguva iri kusvika. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Usamire kushanda tozi zive unoona zvakawanda. Vamwe nekusaidi mamepo vachikana vachisuvira mapfumo pasi ugokanda. Asi izvozvo kwatira zvina basa bora kumberi vasiye vachisasa. Samatenga ndivo chiteve kutrasta siya vakadaro vachagara tasa. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Nditakusika ikoko ramba wakashinga nyangoko na moto. Nditakusika ikoko ramba wakashinga zvinhu zvose zvichaitapo. Ndinogoma kana kuti muninyina. One step, two steps tinosvika. Chimboterera isonga ndiri kuimba takuita zvebasa ngapinde mundima. Rangaria vachazvira kunzwawo paspika wopiwa maiki dzimwe nguva wombostika. Asi this time ndisiwo chetiri kuzviita samire kushanda inguva iri kusvika.